Kana kuti handizvo. Ndine imwe she wangu. Taura imwe yayo. Makamboonepi muroora anoti mbuya akahura? Makambozvionepi muroora anoti mbuya akahura? Muroora upi uyu? Uyo muroora uyu. Ngasimuke. Uyu. Simuka imbwe. Simuka imbwe. Ndakahura inini. Kuhura baba wao. Uripi? Makambozvionepi? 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 Kuhura nini? Ndoripa. Ndoripa nhasi. Ndata ndakati ndiba. Tishkas TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi kana wangofaiwa faiwa faiwa. Taurai sekuru tizwe. Iyo nyaya yataurwa hanzi wakomana inspection wakauya wafamba wachirakidzwa nasabhuku watendera watendera imi muchipa umbowo hwamunoziwa wana wakabva wabudirwa. Inini umbowo ndinoziva. Ah ah. Eh, wana wakabva wabudirwa. Yes, wakati. Wakati. Ah, etina kumbonzwisisa izvo wanga kutaura zvako. Ah, hamunozwisa? Kana wani? Ah, vanga vanongoti munda wakapuwa nhingi, munda wakapuwa hameno. Saka murundi hamunoziziwa ni. Eh, taura izvo waka Waiti. Iwo izvo vanga vanotaura kuti munda wakapuwa uyu, pane munda uripo wavari kunetserana. Vari kuti munda wakapuwa nhingi. Asi pakaganhurirwa na ndiripo inini halipo pamunda kwavo. Okay. Pakubudirwa pakabuda zvimwe. Saka wanga uri wakubudirwa here kuti kutaura? Wakataura kuti wakabudirwa. Inini chandino chandinorambirana nazvo. Wabudirwa uchiti nditete wangu. Ini ndikati handina tete anobudirwa chidaro. Tete unobudirwa achidini? Ah, ungoita hazvitarisikika. Ah ah, wakambobudirwa rini? Wakambobudirwa here tete? Waimbobudirwa. Tete anga asingambobudirwa. Saka makazoziva sei kuti handiye? Mabudiriro acho. Ndakamubvunza kuti ndini ani. Ndakamubvunza kuti ndini ani. Uyu. Ndakamubvunza kuti ndini ani. Imi. Ndakabvunza kuti inini. Ndakabvunza kuti Eh, ndini ani. wanabuya. Ndakabvunza Kuridza mutai. kuti ndini ani. Alright, alright. Oi, chinyarara, chinyarara. Ndiwani, ndiwani. Ndiwani iwe? Taura, ndiwani. Taura wapamberi pamambo kachitaura tizwe. Ndiwani? Kusoro. Eh. Ndini ndakachekera wana munda. Ndiwani? Ndiri mbuya wavo. Mbuya ani? Mbuya ani? Manyowa. Manyowa. Ani manyowa? Mamanyowa. Wakachekera ani nani munda? Achika kareji. Eh. Kareji kuguma nerodhi. Eh. Tawengwa pambiri pacho. Eh. Nabhu. Okay. Ndiyo ndakachekera munda. Ndikati kareji. Unogara pamba pangu. Kareji. Saka chii chanetsa? Tawengwa. Vati pendakapa kareji pacho. Ndepangu. Tawengwa, Iye. tawengwa ndiani? Ndiani? Uyu muzukuru wangu. Wo muzukuru ndiye akuda kupamba zvana sekuru. Akuda kutora pendakapa mumwe muzukuru ndakati ndiye anogara pamba pangu. Kareji mwana wani. Imi Muzukuru wangu inini. mwana wani panana mai Ndochii. ako. Wamai avo. Imimi bambo. Muri muzukuru wechingani uyu? Inini? Ah. Ah, wawa. Awo. Aruzi muzukuru ndiwe. Ah, uyu akagara. Wandimi muzukuru wacho? Right. Handi sabhuku ero. Ndiri sabhuku. Uri muzukuru uri sabhuku? Eh. Okay. Saka uri kuti zvozwi? Oye. Wazi wakutora pakareji kai. Pamusoro. Pamusoro mama. Ndakachekera aripo sekuru anga asipo boy. Sekuru anga asipo ba. Anga aripo ndiani? Anga aripo ndiabu. Abaripi. Abu wachongo Uyo. wacho. Abu anga uripo. Inini pamusoro chami. Apindure mubvunzo nekuda answer direct. Handiti? Wanga uripo. Yeah. Ava sekuru wanga uripo here? Sekuru pasina. Tanga tiri inini ndakamirira imba yedu isusu namai angu arapa. Ndini ndakapiwa pangu inini. Kare chibva pake. Mai anga aripo mai uyu, mai wa uyu. Anga aripo. Tibva tachekerwa pazvatopera zvakadaro. Saka uyu wakuanzvira wakupinda kwakare. Wakupinda pauyu. Ya. Pamusoro yemambo. Zviri kutaurwa izvi. Pamusoro yemambo. Sekuru garai pasi. Zviri kutaurwa izvi inini ndakagara kutaundi kwaMutare. Dzoka pamunda. Pamunda not kutaundi. Inini munda goro kwandakaitwa pandikuti pangu pacho nhasi pangu pacho pari kutaudza pacho ndaka ndiri kwaMutare. Wakanga usipo ba. Ndandisipo. Mbuya pawakafa ndandisipo ba. Asi munda ndakazouya ndinongedzerwa ndimhai chinzi pakafa mbuya minda yakagoyiwa pako apa ndopawakagoyerwa ndo mashoko. Wakagoyerwa ndiani? Mai wako uri baba. Mai yangu uripo. Imimi ndima makaenda kuanzvira makutora nekwakareji muri kunongedzera mwana wenyu. Imimi mbuya. Ndimi makapangidzira uyu kwapiwa umu. Inini pakagoyewa munhu panga paina tete tete akashaika hanzvadzi yemurume. Mbuya. Mbuya Imimi. Pamusoro. Pamusoro. Anga asipo ba mwana wangu atwa wacho akafa. Ndiye mama Nyowa first born mama Nyowa. Nyowa manyowa acho atati ndiri mama Nyowa. Ndiye manyowa acho akashaika anga asipo ba. Saka mai vari kunyepa. Inyepo. Imi maiyo pakauya mwana wenyu makamunongedzera pari correct here? Ndakamunongedzera ipo chaipo. Ubazve mazima upinda kwakareji. Ndikatorima kwenhingiri. Unogona kurima pasi pako ba. Pamusoro. Maiyo. Pamusoro. Alright, chizwa iwewe. Iwewe tikaenda nhasi unonotirakidza here? Pamakatuma mapurisa enyu ndakati hambai ndinongedze. Pamakatuma ndinyepa. Right. Hazvina problem. Kana iwe uri kuti unokwanisa kutinongedzera chii? Gano. Hapana chakashata. Tinoenda pai panzvimbo wondonongedza chii? Gano. Because mubvunzo wangu ndewekuti kana mai mati imi mamuripo uyu anga aripo. Iwewe chita mira. Mira izwazi. Iwe pindura mubvunzo. Iwe pawanga uripo uyu anga aripo here? Maikuru anga aripo. Uyu anga ari kutaundi. Ini ndandiri kumba ini. Uyu anga aripo. Kuti ange ndandisipo. Saka kana muri mira kana muri maamusipo saka makanongedza chipi chamunoziva? Saka pane chimunoziva. Kufa kwakaita mbuya. Dzokai pamubvunzo. Ndati mati pakanongedzwa migano manga musipo. Aiwa, pakanongedzwa mugano ndakanga ndichitoripo. Iye ndiye akanga asipo. Vana wese vakanga vasipo. Vana wese vakanga vasipo. Simudza kudai. Minda iyi yakatanga kugoyiwa nambuya muridzi weminda iyi. Paazofa yakagoyiwa kechipiri. Ndokakuzi Pekutanga anga asipo. Anga asipo. Aiwa zvino mbuya toda pakagoyiwa nambuya. Sekuru apo manje. Pakagoyiwa nambuya ndokutoda pechipiri. Muridzi wemunda wakapani. Tiri kuti isusu minda kana yakagoyiwa nemuridzi yechi wemunda wayo ndo patikuda. Ndo maboundary acho atikuda. Hatisi kuda pakazogoyiwa futi kechikari. Kechipiri. Waumwe haane interest yani. Tiri kuda pekutanga. Payakagoyiwa pekutanga mbuya maamuripo. Mamuripo. Ini ndandisipo. Saka mwana wenyu makamunongedzera pasi. Pakanaka pakanaka. Chipiri. That's wrong. Saka zvakunetsa. Imimi marakidzwa nani? Ah, ah, nani mbuya afa ah, mbuya afa handiti Eh, eh, afa. akanongedza mugano ndimbuya mirai mbuya tati mbuya pakanongedzwa mugano kekutanga mbuya wasati wafa manga musipo handizvo mbuya wafa handiti movha mazouya konongedzerwa futi kechingani kechipiri yakaenda kunogwewa ndiani kangani ndiani ndiani wakamugoera kechingani inogowa kairi tatoona pairi nyaya musahwande nemunhu akafa Eh, ndopane nyaya mukahwanda nekuti akazviita akafa akazviita akafa Unoita problem. Ah, ah, unoita problem iyi nyaya iri very simple wakomana inspection dzokai iwewe zvandaa kutaura Yeah. iwewe unoenda panzvimbo ipapo wonopa migano yawakapa handizvo then tochiona kuti migano yauri kupa tichawirirana nayo here kana kuti hatiwirirani nayo kana tisakawirirana nayo tichakutaurira kuti taramba Ndienda nani ishe wangu. Aiwa aiwa unopiwa tinokupai vanhu vekuenda navo vanouya ikoko hamusanetseki Yeah. yes Ya, musanetseki because inini chandisiri kuda muruzwa bambo inini handikwanisi kuti ndizive kuti zvaari kutaura uyu amwa mudzepete here kuti anditaurire zvaari kutaura handizvo kana kuti uri kutaura zvechokwadi kana kuti ari kuita sei handikwanisi kuzviramba zvese izvi asi chandinoita manje ndechekuti pamwe pacho kana muda kubatwa kuti ichokwadi here chiri kudii chiri kutaura chiri kubuda apa waripo wamwe wari kusvika pana mai manje tombokukandai kupi ikoko ikoko mumbovhetwa mobva mambovhetwa kuti muone kuti zviri kutaurwa ndizvo here Ndine imwe. kana kuti handizvo Ndine imwe ishe wangu. taura imwe yayo Makamboonepi muroora anoti mbuya akahura? Makambozvionepi muroora anoti mbuya akahura? Muroora upi uyu manje? Uyo muroora uyu. Ngasimuke. Uyu. Simuka imbwe. Simuka imbwe. Ndakahura inini. Kuhura baba wao. Uripi? Makambozvionepi? Kuhura nini? Ndoripa. Ndoripa nhasi. Ndata ndakati ndiba akaramba kubata moko. Ndini mwana wekuhura. Ndini mwana wekuhura toshungurudzwa mumusha umu. Ndini. Alright. Alright, tazwa. Tazvizwa izvi. Musaite hasha. Musaite hasha. Musaite hasha. Ya, omtuzoona zvite. Yes. Asi zita rangu. Ndakamira pane. Izwai bambo. Izwai bambo zvandotara. Zvandiri kutaura inini ka. Ndiri kuti chinhu ichi ndechemusha mani. Menyu. Whether mudzimu chaiwo kana kuti dhimoni. Handizvo. Handizvo hangu ba inini. Zvakwamuri to prove kuti zviri kuitika apa Idrama here? Idrama here kana kuti ichokwadi? Handizvo. Kana riri drama muha mataurwa kuzi chii? Idrama. Drama iri. Zvobva zvadini? Zvobva zvagadziriswa. Varipo vanobatsira. Waripo vanozvigona waripo. Ah, zvakanaka. Eh, saka tichati iyoyo ka tichaenda tozonoita zvemigano kupi uko vakomana vachauya uko asi nhasi kana muri serious chibva yeyo mumbomira apo handizvo wachauya wachambokuvheta iwo wachavheta kuona kuti zviri kutaurwa ndizvo here Ah, ndinotenda maningi. handizvo Eh, hatina chatinoramba hatina chatinobvuma right wasikana woye aiwa eh, taizwa tinoigadzirisa tinoigadzirisa iwe uda kuripwa unotoripwa muroora akataura kuti vamwene wahura ati unoripa unotoripa saka tinogadzirisa chiendai chiendai henyu hamba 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 chibudai hamba. Torai vanhu venyu ava. Torai vanhu venyu, musasiye vanhu venyu, musasiye vanhu venyu. Uyai, uyai, torai, torai, torai. Batsirai, batsirai vanhu ava. Hey, hapana umwe mai unoda kubatsira. Imwana mai, mautiza vanhu venyu se. Uya mubatsire, uya mubatsire.